Aisha zvakatofarira kamunikaka. Manje nasona mntwana. Omaratidza kuti ndinonzani. Manje mama wake anenge wasipo here. Iwe andina basa nazvo ini ndinovoka zvarore mwana uri. Iwe. Kakashata. Zvinozobudera peunoita mukora wavo. Iwe vanofanira kuona kuti nini handiri zvekujairira vogara vachiziva. Soita muroora asina hunhu. Iwe tangira kutanga. Tongosvika ishi. Pakashata. Budai panze toni. Budai panze mahure ndikuzwa murimo mukati momo. Ashy. Chiko. Iwe shamwari yako iri kupi ndikuzwa kuti arimo mukati. Musasvike muchitano yoiswa babe vanhu. Iwe shamwari yako iri kupi? Shamwari yako iri kupi ndikuzwa kuti arimo mukati umu. Ngabude. Abude. Abuda kupi ndikuzwa kuti aripo Tindo sanditeste wewe. Ndikuzwa kuti ariko akavharira kamukahure mukati umu. Arimo. Siyatipinde. Siyatipinde. Exactly. Iwe siyatipinde. Imi. Hey. Zhaki. Kubuda futi izvozvi. Zhaki. Zvakungandidaro. Zhaki. Babe, who is this? Babe! Uthi baby kunani wewe? Don't look at me like that. Malka. Kunaka mbatso. Iwe ndakuudza chaudhirereka ndofana kungoitwa rapera. Nini ndakatomuudza ziya. Batu vangu harishandi zvidaro. Aiwa watinoona kuti hazviite manje madiranga achitaro manje. Pamunhu amenzi anga achita sei? Ipi paunyebe. Ndakatomuudza pazvishamwari ka hazvishandi zvidaro waiziya. Rasta. Manakirwa ka. Bona ichi. Handiziva ngoma keji but mwana uyu inyama waiziya. Angara marengo nasema hilo. Sadaro, what's Bro, chimwe ndakunota naye. Papa aunyebe mama ndizifana. But uona ichi ane hombe chi. Dzanovhura mwana wewe ndiwe hombe manje ndakutokuza president. Uwa, chimamira sida uzvingi Zhaki. Yo. Excuse me. Papura hapana chinja wacho anonga. Ndinashanda mmoyo. Feel like une chinja anonga. No. In fact, I mean kuti une chinja wanibira futi wewe. Mkwasha mwakakwana here. Iwe chinja wadonza kuseri kwako. Zhaki. Vakuru vezhaki. Babe! Uthi baby kunani wewe? I can explain. Explain what? There's nothing to explain, Zhaki panapa. Manje kahure kako akanda ukamamisa, ndakaradza kunga kamamisa kahure kako kechisalad. Mamirezo. Yakunokupe. Yo baby, sana now. Iwe hure ndakumamisa. Uri kuti hure ndianiwe hurewe. Manje I want to show you kuti zonzo musaladi anorova.
Yo mira zuzumani. Yo Zhaki chingochuza kaubuda wacho. Meb, let's go. Zhaki, I'm very disappointed in you. Tough luck, my G. I was useless with you. Sorry, Shah. Iwauya, thanks. Kwandadizwa nengirozi ndikaregera kuuya. Stop it. Anyways, yaenda kudedzera panapa ndeyekuti undibatsiro. I want you to help me with Zhaki. Zhaki. Ndachofunga pamwe wandidedzera zvimwe zvinhu kani. Ichiko chomukazvika pamuri naZhaki. Asikana imi munenge murwarira. What do you mean? Zvisinei nangu kuona kuti ndatokuziva chimwe chokwadi chinogara pakati pemwoyo wangu. Ndokufarira. What's Ndokutaurira dai zvaibvira dai watota wangu. Iwe, you do know kuti ndinomhanya neshamwari yako anditi. Zhaki, do you even know kuti zero rinobva kupi? Zhaki sori. Pakuru vekuzhaka. Anozhaka sei kumvisa yavana vevanhu? You are not serious. Hausombori serious ako. Una, too serious. Unaiwe ukatomhanya neni unenge wapedza. Ndazineni kuona neni ndokupedzera. It's okay. Saka inini ndoda kuti undibatsire kundiudza pese tuvanhu twese twaZhaki patinouya nezvezvanenge achiita Zhaki. That's all I want you to do for me. Atiri bro. Saka takutopaita ka? Bo, it's okay. Ndakuenda ine bye. Ungaendi kako kumbundiro? Kweu, chi, utsvake pana. You are not serious, Zhaki. Ungandidaro inini. Ungandidaro. Udaro, I didn't do anything. You noted something pana bro. You hate me, Zhaki. I didn't expect it from you. I love you. I really do. Chi chansingakuitire. Kana pane chansingakuitire. I can do anything for you, Zhaki. And I'm sorry. Kana pane chandisingakuitire, chandisiri kukwanisa, chandiri kutadza chacho, all right. And I'm sorry for what happened earlier today. Let's just move on. Siko what was the plan again? So question marks up in Pang like this. I wanna see. I don't think it's no watch end. This is the end of us.
Iwewe neni Zhaki, let me tell you something. Hatife chakarambana, ukuzvinzwa. Unopengero. Bona je. Inini ka? Ndakuramba. Saka iwewe sara tudani na wega. Manje, I'm pregnant. What did you? Kwazvinzwa. Aizi yangu. Saka ndiani? Iwe ndingaziye tokumuna tokutiswa tena tukumareni ro. Iwe, udonifananidza newe anti. Kunononge ndiri hure senge iwewe nini? Ukone iwewe ka. Iwewe hautondi wasted time yangu. Iwewe ni nhumbi yako chive pana. Shakai. Get lost. Ndakuzviuraya. Enda. Zhaki! Zhaki! You want to know that way. You want to know that way. You want to feel that way. I just wish somebody say it to me. I'm tired of being alone. But when things did it wrong, although chimboni rati teoro, but love me when I'm gone. I see him love me for my fame. Thinking I see it's to blame. First I'm glad too that she came. I'm dying now, we can love her like a game. You want to know that way. You want to know that way. You want to feel that way. I just wish somebody say it to me. You want to know that way. It's what you can't say. You want to feel that way. I just wish somebody say it to me. Somebody say it to me. Node wofuti pana bwana. Iwe, Asha anodzoka kumba kunesu. Saka zvinoite kuti anene rezu. Akabva kumba achitari kuuya kuno kuzona iwe. Enda kana machishayika zvaari kuita izvi, mapurisa ari kuuya pana. Apa anganeni? Haizi yangu. Haizi yangu numeyo. Unoziva chi? Batu kabvunza kamunika akantoziva kuti nini urume wangu ndarasira paso reso. Akatesa reso. Ukunzwa. Iko kwa harari kokuka. Ndiye muridzo nimumbie. Inosazoti anakukudza. Ndakutaurira. Achichi. Mazim. Vamudza zvenhumbi here. Ya, but ari kuzviramba. Unombonyatsoka kamurasta. You wouldn't understand, sis. Anyways, chindudzi warara kupi? Ndatifanira kumbokula down mbodzora Asha. Saka warara kupi? Wararepi? Don't look at me like that. Malka. Parova mkazi sila volume. Namatsa kuti mware kude. Zhaki. Oyo. Mwita zeko bla. Kana zeko baba. But eish, ndara msiri kuzobatika kamura boy here man. Raundo achorowekere chandi chipano eBabylon deso. Kuchifuti. Sha mino chanyedza na Ashy kedzo. Pana Ashy. Kune nyaya iri kwekwera. Sha mawani chandatuti ari ndura unkawashe ndakula zangu padzanya. Madi zakatuwana tumwe tetu yatwa tongopedza. Iwe singozo chichikuitika sha. Vanoendwa kuti Ashy akadzoka nani cha. Twamuka tisi twakavhurumutswa chamwa. Tokubuka rafu izvi. Anyways, washa ninopera ngwai. Zvaoyo leso haya kupera manje. Kwaizi. Zhaki. Wakutondi pindisa futi momwe ero. Ino tuna paketi udzadze mvura tione kudzumbudza masina. Watete like kutosvika ndapedza kuwacha.
Okay. Yo, Iwe, usiku futhi. andawuvinga iwewe phanapha. Ah. Kodwa. Awungani bana? I want to talk to Zhaki. Zhaki? Eh. Zhaki. Ko Zhaki akamumbunyaza kuita sei? Asaka kujisa. Nopengerewe. Sorry babe. Sorry. Ata nisiloba baya wanipedzera lapha. Wakasongonorara futhi nekumba. Iwe. Wakunipedzera kavorara futhi ndiyene. That was a one-time thing, okay? And which will never happen again. Sakangitaurisa, okay? Asaba wavitondorambera. Tora pasi. Kuchivo naye. Imurito, never wanna see you again. Zhaki, it's not what you think. Wait. Zhaki! Zhaki ngafadalo. Zhaki! You want to know that way. You want to know that way. Do you want to feel that way? I just wish somebody say it to me. I'm tired of being alone. But when things did it wrong, although chimboni rati teoro, but when they love me when I'm gone, I see them love me for my fame. Begging, I see it's to blame. But I'm grateful that she came. I'm dying out with the love like a game. You want to know that way. You want to know that way. Do you want to feel that way? I just wish somebody say it to me. Do you want to know that way? That's what can I say? You want to feel that way. I just wish somebody say it to me. Somebody say it. I just wish somebody say it. I just wish somebody say it. I just wish somebody say it. Ni murume wangu uyu ndaisira pasi leo. Bamba, fika. Never wanna see you again. Zhaki, it's not what you think. Zhaki! Roy sipi mdara, sipi msatu mani. Zhaki! Zhaki! Cut.